makadi mburi yeZimbabwe. Ini zita ndinoitwa Director Sadondo. Tiri mukati menzvimbo yePoet. Pano pasekuru Samakombe. Saka sangane iyo nevateereri kwase vateereri. Makadi mhuri yeZimbabwe. Ini ndini sekuru Makombe. Ndinogara kuEPoet kwaJacha. Ndatsikwawo nevazukuru vati regai timbondonzwe kuti tinopona sei uye tinokura sei kana tichida kukura munyika yedu yeZimbabwe. Right. Sekuru ndofamba ngozvinzwira sekuru vachitaura. Ndo mauriro ataida atasvika mukati menzvimbo masekuru timbonoti sekumatarawo anofamba sei, kune vanoda kubatsirwa vanobatsirika sei mukati menzvimbo. Vari kuda kuziva zvizhinji, nhamba tichakutorei nhamba mutaura zvimuda kubvunza mucomment section, vakuda kufona panhamba dzasekuru, nhamba tichaisa. Regai tipinde munyaya yatafambira yacho. Sekuru, ndiri kumbobvunza zvishomanana kuti matare enyu mukati menzvimbo inoyo basa riri kufamba sei? Vazhinji vari kutambirawo zvakadiko mukati menzvimbo ineyi kana mukati menyika? Ya, mukati menyika ini ndine nhoroondo yekuti ndiri chiremba ari mudare remadzichiremba muZinata. Asi nguva yandatora kubvawo 7/11/1984 ndiri mudare remadzichiremba imomo ndichirapa, zvireva kuti ndo basa randinotoita inini rekudya miti nevazukuru ndichivafundisawo kukura kana zvinovanetsa sematambudziko, sezvo panyika pasina matare ari kutonga vanakomanawo kuti wazive kuti tiri kuendepi tiri kubvepi. Ndiri sekuru wanogadzira matambudziko akasiyana siyana. Kunyangwe rauya nemuzukuru ndinotazama nepandokwanisa kuti ndione kuti rinogadzirisika sei. Kana risingakwanisiki rinenge richiendeswawo kumamwe matare anozvigona. Alright. Ndoya chimwe chimubvunzo ndoda kubvunza kuti zvakare ndeyekuti kune vanoita zvekusenda nyuchi sekuru. Amene kuti zviriko here zvimwe ere mumachapters enyu kana kuti zvakamira sei? Kuti kune vanobvunza mumwe anoti zvenyuchi hatizvibhiliva hazviko zvenyuchi. Vamwe vanoti vanozvigona, vamwe vati tambudza vamwe vachiti kusteja kune kuchiitwa kuyakuya. Sazoti mimiwo munotokudii nazvo? Hongu, kurapa kunosiyana. Kana ndichiti kurapa kunosiyana ndiri kuti panopiwa napo munhu ari munhu ane mhepo yerudzi rwekwake kunosiyana. Ino sekunzwa kwandinoita zvenyuchi izvi handi kuti zvitsva kwandiri, kunyangwe nemi pamuri pano nhasi ndikatokuudzai kuti ini ndaiwa ndiinadzo nyuchi apo dzaitogarapo zvokuti munhu aitosvika onditi sekuru ini ndine dambudziko rekubirwa. Ndomuti muzukuru enda panyuchi apo, otondosvika panyuchi ipapo oisa mari yake ipapo, ototaura iye kuti ndiri kuda kuti zvinhu zvangu zvidzoke, nyuchi dzotobuda. Ndaiwa nditori nadzo zvekuti kana tikabva pano ndichatokuradzidzai padzaiwa dziri, asi dzakazoendawo kumusha nenguva yadzo nokuti dzanzapedza basa. Saka dzitori neperiod yadzo dzoti dzoshanda makore akati, kana dzapedza dzodzokera. Hongu, zvichireva kuti zvakafanana nekuwa kwenyu nhasi. Imi pano muri kundibvunza mibvunzo nezera ramuri kutori nevamwe watowo chembere wari mubasa irori. Saka muchiona kuti makona anonzi haori. Kana chiti makona anonzi haori ndiri kuti kana dai vanhu vakasarwara tinoramba takachengeta kuziva bedzi. Saka iri nhaka inoramba iri muwanhu, ichiramba iripo panguva yese inofawana chiremba. Panoramba paina ana chiremba wari kuzvarwazve wachiteedza makwara iyayo. Alright. Ndoda kubvunza kuti zvakare, asi ini ndingori mibvunzo chete. Hazvinei, ndinokupindura. Ndoda kubvunza zvakare kuti kune vanoti kune rukawo. Andika. Rukawo handizonzwisi kuti munotofuti kudii zviri kofuta here zvipachapta ipi kumatare enyu aya?
pazviku ndozvaumwe pana mhando dzakasiyana siyana amene kuti unotitsanangurira ipapo. Muzukuru, zvinhu zvawabvunza zviriko uye zvakanakisa chaizvo. Kana chiti zviriko zvakanakisa chaizvo, ndiri kuti hakuna chinhu chisina chiri muzita rako chisingaiswi makii acho kuti chive chako kana uchinge watenga. Nanhasi uno kana ukaenda pachirungu pane unonzi muchato. Wainzi muchato kuti upiwe, unototanga iwewe wapedza kuroora wobva wachiita kuti mukadzi wako uya achiwe muzita rewabereki wekwako kana kuti kudzinza rekwako. Kana usati wapedza kuroora haupiwi muchato. Zvino kukiya munda unenge uchizviziva, kusosera munda wako kuti usabiwe. Sezvo uri kuona kuti upenyu hwako mazuva ano hwakuita matambudziko ekuti chauri kuti ndechako uri kuchida kuchitorerwa nemumwe munhu. Mumba chaimo mawakarara uri kusangana nevanhu wachitoda kupindawo mumba imomo kuti wakubire. Zvauri kuti iwewe ndezvako wadawo kubira. Saka ungati here ungazoshaya munhu angapfimbe mukadzi wako? Haumushayizve. Wanenge wachimudawo. Ko akaenda kumusha kwake wakamuroora ndewe kuhwedza, iwe uriwe kwaMutare, kana kuti ndewe kumasvingo uriwe kwaMutare, iye wandira kumusha kwake achisingoti ndiri kuenda kumusha kwedu, ndiri kuenda kumusha kwedu. Ko akandopfimbwa newaimbomuda ikoko, iwe usina kusosera munda wako unozodii? Aiwa, ipapo panonitsa sekuru. Saka munda ngausoserwe. Nokuti ari kufamba nacho anenge achiti ndechangu. Chaanacho chese anoti ndechani? Ndechangu. Asi iwe unenge uchinzi baba. Ndipo paunozonzwa kunzi wamwe wakadzi vachikuti zvipi? Mukadzi wako anenge ari kutozikanwa kunzi ari kudanana nemumwe munhu, asi iwe usingazivi. Ngei wakadzi vachizosvika ipapo wanosvika pakudanana nemumwe munhu mumashure mekunge iye ariye atotanga ukuisira tsoro yekuti usaone, zvekuti kana hama yako ikamubata iwe unotoita nharo dzekuti kana mukadzi wangu haadaroini. Anenge akapfuwira, mune muchiti mupfuwira. Iwe unenge wakapfuwira kuti usambosimudze musoro. Zvino nauye wabvunza ndeyekuti rukawo rwuriko rwuri pamhando dzakawanda. Kune rwekamba, koita rweruware, koita rwehove, koita rwembwa. Ndo mhando dzerukawo dzandinoziva dzichindobata zvenere rwebanga. Nokuti rwebanga nerwembwa zvakafanana. Saka apa rwekamba ndo rwakaita sei manje? Rwekamba handiti ukamuona iwewe achifamba apa, anosvika panguva yokuti anodzotsera musoro mukati. Zvoreva kuti munhu arara nemukadzi wako inoendazve mudziyo wako, tsvimbo yako iwe inodzoka kuita kunge paguvhu sezvinoita musoro wakamba. Saka kamba zvadaro, iwewe ukada warara nemudzimai wangu ini, ukazoenda kumba kwako uchabvunzwa zinai baba, chinhu chamabva nacho pano hamuchisina chaendewa. Mabva muinayo mazoisiya kupi? Saka kadzokodeso hairwadzi here kana kuti inenge ichitokurwadza iwewe nekuti unenge uchitoda kuzorasa zvemvura. Saka ukange wakurasa mvura ichiwerera pachiita unge paguvhu, uchawanei? Uchatotsvaga mukadzi wangu uyo kuti naive ndiregererewo, uyo achiti hanina chandoziva, kusvika wazobuda pachena kuti wakarara nemukadzi akaiswa rukawo rwakana. Ore sekuru, daumbodzoka bijana.
amataura matara mataura nditika pamhando dzemishonga yerukawo yamataura yanditika sa imimi ndiapi maservices imimi munokwanisa kuti apa akamira sei maservices acho ava mazita andareva ese ari mashanu zvikamu zvekuti munhu akauya seasvika pajengeta mishonga kureva kuti pafamasi mazita anoreva kuti izvozvo mishonga yacho inowanika inokwanisa kuwanika asi munhu ndiye anochiisa sarudzo yekuti inini sekuru ndiri kuda rwekunamirana nekuti ndiri kuda rweumbowo iye pachake pamaservices aya ndeerukawo chete asi mabasa andinoita inini nenhoroondo yekuva kwandaitaura kuti ndiriwe kubva 84 kusvika nanhasi ndichiita basa irori zvinochireva kuti kuziva igasva kunozadziswa paboka zvichireva kuti zvimwe zvezvinhu zvatiri kutaura nezvazvo izvi tinozviwana mukusiyirana senhaka yaana chiremba nekuti tinenge tichisangana nevamwe wana chiremba tichidzidzisana kana kuonesana ndipo ichi une ichi here zvino zvadaro pakuwa kwangu ini sachiremba zvinochireva kuti pane matambudziko andinoti inini kwete zvikamu izvi asi pane matambudziko andinoti ini aya ndiwo andinoti matambudziko ndeyekuti munhu ngaabvironange kuuya kundoti sekuru ndiudzei kuti ndinani uye ndinodei ndawingei ndiri kurwara nei ndo rinonzi dare kwete zvekuti unosvika iwe wogarapo wotanga iwe kupanda wega zvawafambira iwe ndiwe ndinotokutaurira inini asi wabvisa mari inonzi yefodya kureva kuti dare obvoza ungasviki una chiremba obvuza kuti